Ndamira pamberi pedera mambo mutasa. Ndamira pamberi pedera ramambo mutasa. Zvese sande zvechokwadi. Zvese vanchataura ndezvechokwadi. Ndine pacharaswa nemosha. Ndikanyepa ndicharaswa nemosha. Mwari arimbatsira wangu. Mwari arimbatsira wangu. Makudzeso. Ini ndoitwa Garigai Muchena. Inini ndakatorerwa mwana kuvanhu vekwa Samanga. Aripo wacho akatora mwana haana kudaidzwa basi akagara pa nemagirazi. Saka zvakaitika ndezvekuti muswero wa15 April pakabuda runyere kubve paumba runotaura kuti Makibhora ada kuenda kubasa. Saka rwabuda munin'ina wake nemuzukuru wakagara wakabva warauya kotitaurira baba namai kuti mukoma ada kuenda kubasa asi anzosataureba ndimasha. Saka naizvozvo tikati zvakamboitika kwani kuti munhu anosimuka asina kutaura. Saka semunhu anga aruda rwendo rwake wakakakatidza tikati isusu toda munhu mukuru ngekuti uruziva here kuti apa makanga muri mujana makamboona bhani akudyiwa nemba. Akati baba inini wangabva aita neni here. Tikati aiwa zvinoitika ndezvekuti upenyu. Saka inini kuti uruda kuenda ndiruda vanhu vakuru vanobva kwaSamanga vanouya pamba panapa. Saka mukomana wakamhanya aibva aenda kotaurira mbuya wake iye nyakumutora wakagara uko. Saka zvadaro wakabva raakoda izvi mbuya wabva wasvika wanga wamuswero wa16 April. Saka akabva asvika kotsanangudza rikati imi mauya muri munhu wechirume here kwaSamanga. Zvikazi baba mukuru wedu munomutora kuita munhu akangwara here uya. Tikati kungwara kudii. Saizvozvo tava tachizongoona kuti takunga tinoda kuti mwana atisenzere pamba panapa. Saka naizvozvo takabva tangoti alright wanga warongedza here. Zvikazi ndarongedza. Zvikazi namacharo iwo akagara apa. Zvikanzi baba wacharo wachaenda muMwamutare nemabhanana. Saka zvachaenda muMwamutare nemabhanana wada kuenda nawo marondera. Saka mukomana uchasiwa pai Makibhora uchasiwa pabhasi. Tete wozomutambira. Naizvozvo wakabva waita saizvozvo 17 April kwakusimuka waibva wasvika muMwamutare. Mukomana aibva asvika Shirugwi. After 4 days aibva afona kuti baba namai ndakuno nhamba dzondirushandisa ndidzo idzi. Takagara takuzoenda kobuda ku 25 November 2017 ndipo mukomana akabva afona akati ndichaya nekuHarare ndotora munin'ina. Saka zvandoda kutora munin'ina kuHarare tichauya. Saka takataura tese namai. Saizvozvo tagara kudaro 28 April takabva taona uyu Mashi akusvika. Saka mai angaenda kuchechi kazi Makibhora haasi kuoneka. Tikati sei zvafamba sei. Zvikazi ndiro zvaitika. Saka iye pakutorwa kwaakaita iyeyo akanga azi unenge ari kusenza ikokoko kwanzi kwaita mabhanana 1000 nekurima matimati. Saka wanenge warushanda wese asi iye hatina kutombomuona apa akangoenda akabva atodzokera kwautonga tiri kutomuona ngekuti tiri padhuze nepadhuze takaganurana panapa nepane makamera. Saka saizvozvo tava tati alright tichataura nani naRujeko. Rujeko uri apa. Saka manheru acho mai auya vandamupira nyaya tikati maiyo nyaya iri panapa ngekuti mwana uri haasi kuonekapo. Saka ngatifonere Rujeko tibva tamufonera. Zvikazi mwana wakaita shoti yekuti huku anga ari kuita zvehuku. Saka wakaita shoti
plus akatora foni yasenzia kunoku huku idzi dzadziri dzegroup dziri dzevanhu 5 ndikati pakadini pakanaka saka iwewe kumapurisa wotaura mapurisa akabva andipindura ipapapo akati kumapurisa handimboendiba ngoti ndandogara nemwana zvakanaka ndikati aiwa uyu mutemo wekuti pa24 hours unofanirwa kuti udini utaure kumapurisa saka saizvozvo zvakatandoti kati ndoda mabhanana kana muine tane ndikati unoda mabhanana sei iye mwana uyu asikuoneka aibva ati after 2 weeks ndichasvikako sure 2 weeks dziya dzibva dzasvika tatakagara pabvute namai aibva asvika tikati tipei tizwe ndimi mune warushaikwa zviri kufamba sei zvikazi mwana handisi kumuona apa ndikati mwakamangara ere mumapurisa zvikazi ndimbomangari mumapurisa apa denga chaiko chaiko ngekuti mwana uyu ndaigara naye zvakanaka ndikati aiwa hazvisi zvoba imimi chiendai motore chipepa rine shoti yehuku nehembe dzake muye nadzo handwriting yake ndodini ndoiziva kana anuko akaenda tinodini unouya alright tagara tafamba nenguva tabva tazoti nemukomana wangu akagara apo pasi pemutapa tikati ngatiende kumba kwacho timboende iye anga adzokera tagara tibva tasvika tikati isitauyawo tida kuti tidini timboende kuona kwakuri kusenza mwana macharo wakabva apindura akamira anombogara pasiba aibva apindura akati mari yacho handinapo tikati sei mari yacho musina inini ndinotsvaka ndokupai hafu isusu toenda tosvika toona kuti zvakamira sei wakabva atoti mari handina kwaudzokera kuna maiyo ndikati hapasina chakanaka baba kutorwa kwaita mwana tiri kuwirirana but zvinezvi zvazvechi zverafu tagara nekufamba kwenguva mai wacho ari apa waibva wati dai kwakuruti kushaikwa kungaita mwana wenyu ari umwe munhu pane zvakabvira kuitika zveshuwa zvino muri vanhu kwawo ndikati ndizvo tidi isi tiri kufungidzira kuti mwana uriko gare hapana kupera masondo mairiba mwana aibva abuda pane uyu aibva ataura kuti raragodoka kudaizvo kazi baba musafungoti ndichirikoba ini ndakatanga kuona kuti chituchi musafungoti ndichirikoba inini ndakatourayiwa ndimashi uyu ari apa nakiri nangoni namunashi nemuxhosa nemutewere ropa rangu rakatengeswa kumabusinessmen 15 yanga iri 5 liters ndikati iwe chimira ndotsvage mawitness ngoti izvi ndega handingazvisimudziba mai acho anga ari kumbari saka saizvozvezvo ndakabva ndasvika panguva yekudini yekudaidza banzi ndibva ndadaidza mai guru wangu akagara ndibva ndasvika ndikati mai guru ndo zviri panapa uyai muzwewo nyaya iri panapa zvikazi handisisiri koba ndakaurayiwa ndimashi saka ndakabva ndakutodini ndakutodaidza mai wacho aibva achiuya kusvika kwaita mai zvikazi tida iwewe chimhanya kudaidza vadzinza wadaidza vadzinza udaidze vanhu vese moenda kwashe mosvika motaura kuti ini ndakaurayiwa shuwa tipo ndiva ndatenderera kwakutuma vanhu kwashe kuya uko zvikazi alright vanhu vaa panapa turuda mashi auye panapa vanhu vaibva vangokwira kuenda kumba kwake kuya ukazi hapanapa ndiri kumuona kwari ngatiende kumashopu takaenda kugadheni kwakuona mukoma wacho kazi hambai kumashopu tinomuona asi kiri watiza wakumarondera uyo tabva tasvika pamashopu tabva tamuona udarezve aibva atorwa tamunzira ndipo akabva ati muri kundiunganira chiko muri kundiengera umba yakanaka wakati zvisi zvoba hambaiwo taurire mberi tasvika pamukova payapayapa wabva atanga kubvunzwa kuzi vanhu vese muri kuzwa here inini ndakaurayiwa ndimashi saka saizvozvo inini handisisiri koba ndakaurayiwa ngavanhu 6 iwawavo saka iye mashu wakabva apindura akazi saka iwewe wamuka here iwewe makborani ndipo pakabva patanga ushatirwa mudzimu aibva achitanga kunerwa pasi pegumba bva andonerwa kusvikira akuchisimudza akazi pana mai vangu erapo
Zvikazi pana mai yangu ere zvikazi mai acho akabva adaira anga akagara paside pehouse. Zvikazi ndofira hama ere. Zvikazi munhu shuwa isusu takauraya munhu tikakanda mudhemu. Aibva achinja kwenguva shoma shoma. Zvikazi ifa uri mombe. Ndimai acho akagara apo uyo. Wane heti akada kuita kaki apo. Saka zvadaro anzi ifa uri mombe. Akabva atanga kuramba iyeyu. Kutanga kutsika madziro. Tiva tasvika panguva yekuti munhu waramba. Saka aramba kudaro takatanga zvekutuma aibva adzokera kumba kwake. Wanerwa pasi pegumbo. Aibva anzi ndo mubhadharo wendimbotanga kumupa first. Nzwisa yakuratidza kuti ndiye akadini akandiuraya. Gare zviva zvanzi alright. Ndiri kuona mabhotoro ari mumba make iyeyu mairi akatorwa mweya wangu. Saka mabhotoro aya mukoma wacho anga aripo. Kazi iwe mukoma achisimuka namukoma wangu inini neumwe akasimuka. Waibva wasvika kumba kuya kumukoma waibva asvika ibva atora mabhotoro aya. Ari kudzokera vanhu vakangozara seizvotakaita kudarezvo. Mabhotoro aya achouya vanhu achodadzira kuti ndiwo mabhotoro ane mweya wangu. Ndokutora mabhotoro aya akamaisa mudhagi akatora zvimasito idzi akaisa imomomo akaabudisa akati endai morasi ndiwo mune mweya wangu. Saka naizvozvo takagara vanhu vekwaMucheni tachisungiswa manje ndiyeyu mapurisa aibva amboenda. Isusu tibva tasara bva taronga tikati hambai toende kuona kune mwana. Iye akabudirwa achingotaura kuti inini ndiri mvura mwandakakandwa. Saka tikasvika inini wakabvuma chikaranga chinoda kuitwa inini munondona. Alright. Tabva tatumazve munhu kwashi. Tatuma munhu kwashi tikati imoe yaye kuenda Shirugwi kuti tione baba nemwana nekuda kutraya kuti tione kuti tinouya naye. Tabva tahaya motikari tibva tadzika Shirugwi takasvika mustesheni na 4 o'clock dzekuedza kwekunze. Ndipo patakabva taenda pastation tibva tabvunzwa zvikazi iwe Rujeko vanhu ava izvanotaura kuti hauna kuripota apa. Kazi handina kuripota apa. Sei? Kazi handakashaisha. Zvikazi haufaniri kuita so kuti munhu atsakatika. Saka iwe chiuya apa unyorese kuti une munhu ari missing wanga warugara naye iwewe. Takabva tazi budai panze apo mumirira apa. Tibva tamumirira apedza takabva tachiti isusu rori ratatiinaro wairi watatabva nawo wekwavo wabva wapinda mupyuzha yanga ine wekwavo waibva wachitungamira mberi. Isusu taenda tasvika ipapo iwo apo wakaenda takapiwa mapurisa mairi iwaya anoti baba mune chibutwa chabva wapinda manje mukati. Asi mwana wenyu tiri kuona ari kumhanya uko. Mwana akamhanya akati ndiko kwandaigara. Aibva apinda papa navanhu patakishop. Aibva asvika kopinda mukarumu kayakayaka. Inini ndatera mashure wakasara wakamira. Aibva apinda aibva adzokera. Aibva ati uku handiko kwandaigara ba. Uku handiko kwandaigara ba. Iwo waibva wadaizwa kuzi chiitai chikaranga wakando iye abve mufoya bako. Aibva ati ndiani angandimonera foya amonerwa foya. Aibva abatidza akati iwe Kiri uya kuno. Kiri akaramba wese waibva wati wanopenga wasiyei. Saka zvikazi mukati umu hamuna hembe dzangu bomo ende handimo mandaigara basi ndakungopinda kuti ndidini ndione kuti ndaonei. Saka ava vakabva vangoti muShirugwi waiti waigara naMcBoran wakabva vamutora wagara. Mapurisa iye akandotaura futi kuti pane mukomana atorwa atendedzwa kuseri zibutwa iri tariona. Ipo payapa tapinda mukati muya tapinda rarizi skipa rakaiswa plastic hembe dzikabudiswa. Akabva anonga skipa yake iye akabva naye kuno. Dzimwe dzese akaramba kuti inini idzi hadzisi dzobesi ende dzakanga aenda nadzo dziri mukiti hatina kudziona. Saka ipo papo tabva tasvika panguva yekuti
wakuti ndida kuenda kudhemu kazi nemapurisa mukaenda kudhemu kwaakakandwa gore rineri kwakanaya mvura saka izvo kwakanaya mvura munoita mitumbi miviri kana maita mitumbi miviri mozodii imi midzokera henyu kumusha shuwa paya takabva tapinda pai takabva tachipiwa mushiruguru aibva ndibva ndagara mumba maomo pakatebho mushiruguru aibva auya kukazi mwana yenyu aitaura ngezvekuda kuenda kuSouth Africa saka ndizvo zvakaitika isusu mwana yenyu aitaura zvakawanda iwo akungodaidzira kuti yanga aitora huku dzangu panapa mazvona saka kubva ipopapo takabva tasiyirana ipopapo tibva tati ngatibude motikari yakandomira apo tabva tadzokera mumotikari taonekana nemapurisa tibva tadini tibva tadzokera kumusha ndokudzokera kumusha uko takaita kubva kwakudini kwakusungiswa chibhamu ndokurira pamukowa tikati chinorira sei isisi kuramba isusu ngatiende mhuri yangu kwakusungwa kwakuzobvisa mabhero nanhasi vanhu wakandondisunga ndakatosungwa izvezvi kudai kusvika makore ano aya taenda kwa Mapara wakasvika konyepera mambo wakati mambo nyaya yedu iri kupi iri kumapurisa tadaro zvakasvika korwadza futi tiri pamarayani ipapo mai wakakwererwa mari ngeawo ari kumbare muswero ndamudaidza ukazi kumba kwangu kune nzara takavakidzana kwakutora mari kwakugwereta mukadzi wangu kwakutenga ufu kwakuuya nawo adaro wakazobvunzwa ndimai kuti imimi ko chikwereti changu haana kudayira saka naizvozvo kubva panguva iyoyo wakazodaidzwa wakazosangana namai wemukadzi mai wakagara apo padhuze apo ane dhuku reblue awo ndiye mai wemudzimai weuyu ndokubva wataurirwa kuti endai panyaya yemakaripota chete zvezvikwereti chimbosiyai kusaita tikuda apapo pamakabhorani papera era ndipo ndakuda kuenda kuti pakazofoniwa ngekunga isusu ataurirwa mai wacho zipane mhosva saka pakazofoniwa kukazi taurai namakbhorani yafoni iruzi iri kubva kubruwari kukazi ndini nyaya mai aibva akata futi kechipiri ibva yabuda futi nguva shoma yakabva yabuda kukazi ndiri kuharari batsirayo makbhorani wabirwa ngemasosi tikati munhu wakabuda mudzimu uyu tiri kutsvaga uyu tiri kuzwa mafoni zvakamira sei ndingati ipapo ndipo pandinogumira ipapo kukumbirwa kwako ndakaita mwana ndamira pamberi pedare ramambo mutasi ndamira pamberi pedare ramambo mutasi zvese zvando zvechokwadi zvese zvandichataura ndo zvechokwadi ndikaipa chiraswa nemhosva ndikanyepa ndicharaswa nemhosva mwari arimbatsira wangu pamusoro imambo mutasi ini ndinonzi Innocent Mashiripiti Samanga chokwadi ndakagara nemukomana muna 2018 kushurugu muna April aida kushanda pamba pasister wangu then April May ndikabva ndamusiya ikoko because ini ndinomusha wangu ini ndikabva ndamusiya ikoko akusara pamba patete April May June July muna September ndipo tete akanitaura kuti mukomana haasi kuwanika pamba pake saka ndofunga ndiye anogona kupedza zvese iye anga arumboti kwanzi Mashi ndiye wakabata munhu handisi kuziva kuti iye anga amboti anga arunditi ndandisikuwa amene kuti pangu ndatopedza pangu ndapedza mambo ndamira pamberi pedare ramambo mutasi zvese zvando zvechokwadi zvese zvandichataura ndezvechokwadi ndikaipa chiraswa nemhosva ndikanyepa ndicharaswa nemhosva mwari ari mubatsiri wangu ndinotenda
inini inini ndinonzi Rujeko Samanga. Makibhola ni mwana wa sisi vangu. Ava ndisisi vangu ava vanga vachitaura ndibamukuru vangu. Saka inini ndine musha kuShurugwi. Ndaigara kuGweru panguva yakaitika zvinhu zvese. Ndine imba kuGweru asi ndine musha kuShurugwi. Saka kumusha kuShurugwi ndokwandakataura nehanzvadzi yangu kuti ndandichikumbirawo munditsvagirawo munhu anondibatsira basa nokuti ndinochengeta huku. Plus ndachida kutanga mamwe maprojects zvona ichangobva kuisa mvura pamba. Saka hanzvadzi yangu ndiyo anga ari kuploti kwangu. Akamirira kuti ndikawana munhu ivo vozodini vozobva. Saka wakabva watuma mudzimai wavo uyu kuti chimboedzai kutaura nemuzukuru Makibholani kana achida uye kuna Rujeko kuShurugwi. Rujeko ari kuda ane project yehuku saka ari kuda munhu anomubatsira. Mai guru vakaenda vakanokumbira mwana. Zvakaitika pakukumbira ndandizivi nondandisiko asi ndakangozofonera ndichizwa kuti Makibholani ndiye achadini ndiye achauya kunoku. Saka zvakaitika ndezvekuti weekend yaifanira kuya Makibholani kumba kwangu kuShurugwi. Inini ndakauya kumba kuna mai vangu nondaipota ndichiuya unohodha mabhanana ekutengesa. Saka ndakanga ndiri kumba pandatokwira nemwana ndakatodhiraivha nemwe hanzvadzi yangu futi imwe cousin brother yangu nemwana anga ine luggage yemabhanana ndobva tanomukwidza kwaMutara. Takadhiraivha tikanomukwidza kwaMutara notoida kuti abate mabhazi emakuseni anokurumidza kusvika kuchiri kuchena. Saka takamukwidza saizvozvo isusu vatatodzokera kumba kuOnde Valley mwana abva akwira. Saka mwana paakakwira ndakatomupa kafoni ndini nchiti zvausina foni upoto uchikomuniketa nasekuru kuitira kuti usazorasike noti kumba kwangu kuti ndikudirect unogona kurasika. Saka akazowana muShurugwi town ndo matinozotora zvimota zvinoenda kwatinogara. Saka akazosvika muShurugwi town ndobva atorana nasekuru vake ava ndobva waenda kupi kumba. That was in April mwana ndinaye ndobva akasvika kumba. May sekuru bva wapedza kumudzidzisa zvanaida kuti vamudzidzise ndobva wadzokawo kumba. Inini vandachisara mwana achigara kumba ega inini ndichigara kumba kuGweru. Saka uyaingoita zveproject yake iyoyo yehuku dzandaichengeta. Saka ndakagara naye April, May, June, July, August. Musi wa 25 September ndakanga ndauya futi kumba kuweekend. Tatine memorial service yababa vangu. Saka takapedza memorial service iri Saturday. Ndobva ndagara kumba Saturday, Sunday, Monday. Tuesday vandakwira bhazi ndichidzokera kuGweru. Saka sezvo ndanga ndawane huku dzanga dzichitengeswa ndobva ndatoti kuna Makibholani ndakaneta. But iwe chikwira nemabhuku because ndandakamudzidzisa kuti mabhuku angu anomaita sei. Chikwira nemabhuku uye kuGweru tisangane mangwana chitatu. That was 25 September 2018. Ndandatanga kugara naye muna April. Ndobva akwira mwana musi wechitatu indasvika kuGweru chipiri ndabva ndarara kumba iye chitatu bva akwira kubva kuShurugwi vauya vatasangana muGweru. Ndobva tatogara patakagara ndobva taita mabhuku zvakamira sei mwanangu. Ndobva nditi mama zvakamira so ndakatengesa huku dzakadai ndobva taweka mabhuku edu ndobva taona kuti anga ine $600 cash anga achifana kudini kundipa. Ndobva ndachimti alright mwanangu ndazviona mabhuku nehuku dzawakatengesa zviri kudini zviri kuirana chindipa mari. Mwana vati momzi ndakanganwa mari. Ndikati iwongo uchigoya kupune mabhuku asina chinyi asina mari. Inini ndakuti uye nemabhuku nemari. Zvikanzi momzi ndakanganwa. Ndikati alright mwanangu. Chidzokera unodini unotora mari. Ndobva adzokera nemabhuku ake mabhuku tatopedza nawo ndobva adzokera kuShurugwi kumba. Saka inini ndakapedzisa kutaura naMakibholani ari pane pamwe patinoti pamaChina Soni pamwe patinongopfuurawo napo. Ndabva ndapedzisa kutaura naye Makibholani mwanangu wakupi because ndandakamirira. Ndandamuti unodzoka wotorara hako kumba noti pauchaenda uku kuShurugwi nekuzodzoka nemari hauzokwanisi kudzokera kupi kumba kwedu kune makorokosa haugona kuzofamba usiku. Ndobva ati mama momzi ndava pamaChina. Ndikati it's okay. Ndagara unenge uchicalculate akatime nedistance. Ndagara ndakutarisa kuti pari zvino mwana anofanira kunge adi asvika. Mwana handina kumuona. Ndakufona foni yaMakibholani not reachable. Foni yaMakibholani not reachable. Foni yaMakibholani kusvika ndangozoti pamwe azofunga kuti achazodzoka rini mangwana kwachena. Ndabva ndamirira mangwana aya kufona foni haisi kufoneka haichapindi. Ndipo pandakazofonera kune vamwe vari kumaraini kwedu ndichiti handienderewo nefoni kumba kwangu. Ndine mwana wangu anoda kutaura naye but haasi kudini foni yake haisi kupinda. Ndobva vaenda vakati
mwana wenyu tasvika kumbasa hako. Ndikati ora ndikanasi kuchende munondidedzera mukomana panomwe mukomana anogara ke plot yangu yakakurisa. Saka panomwe mukomana watinogara edu naye anogara mustendi mangu anoita zvekukorokosa. Ndikati kana mashayiwa McBolan chiende munondidedzera dread anonzi dread. Chiende munondidedzera dread auye ndimunzwe kuti mwana akasvika here nezvakafamba sei. Ndobva dread uye auya ndabva ndataura naye pafoni ndikati aba munini mwana ari kupi? Mambosvikawo kumba here mwana wangu ari kwere? Zvikanzi aiwa maiguru mwana hako. Ndakapedzisa kutaura naye nezuro akatoti ndiri kuenda unoona mama kugweru. Saka akazodzoka achiti mama ndavaona. Ndikati ho saka akazodii? Zvikanzi akangoti mama ndavaona. Saka ndakanganwa mari nda kudzoka nemari yamama. Abva asiya ndipa $5 achiti mukoma mutenge usawi, mutenge muriwo. Ndobva atoenda. Saka iye dread akandi ndakapedzisa kutomukidza chimota. Achiti ndakudini? Ndakuenda kugweru. Ndikati aiwa andombosvika. Akangopedzisa kuya tikaita zvemabhuku akasiya mari. Akati ndakanganwa mari kushurugu. Saka ina handichazive manje kuti zvafamba sei. Ndobva tagara mwana hatina kumuona. Kwakutonovira zuva ndobva ndakazofonera ava sekuru. Ndikati sekuru kuno kundaita problem chii? Ndobva ndavarondedzera sekurondedzera kwandaita uku. Ndikati saka mwana ini ndakapedzisa kusangana naye tichiita mabhuku emari nezuro. Mabhuku edu akabudisa total $600. But inini mwana handichadini? Handichamuoni. Saka ndaichikumbira munodza vana bamukuru kuti mwana hanzi kumuona. Saka ava vakabva vaita saizvozvo vakanodza vana bamukuru. Ndobva vangoti alright sekuru hameno twakapindura kuti kudii asi vakatovaudza. Ndobva ndagara. After 2 weeks ndobva ndonoti ava ndisisi vangu ndibamukuru wangu. Ndikoona ndanga ndakapiwa mwana but mwana hanzi kuchadini? Hanzi kuchamona time yareba. Unenge wakateerera uchinzwa kuti pamwe uchanzwa kuti pane mugodhi wawira vanhu. Pamwe mwana wangu ndokwari. Ndikati sezvo ndaita almost 2 weeks ndisina kuona mwana beta nditokwira ndiuye ndinoudza vana bamukuru ndega nondini achigara nemwana. Ndobva ndakwira ndikauya ndikavaudza. Mungura panotanga kureza ma-eyebrows. Panotanga kureza ma-eyebrows ndepekuti imimi ndimaigara nemunhu and you were the last person kusangana nemunhu muchita arrangement nemwana and put day 1 day 2 day 3 day 4 day 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 days makangodi makangonyarara and you are expecting Mirai and you are expecting kuti mukomana achungodzoka achingori mumuchovha achingouya and panotanga kuya mubvunzo nawo ndepekuti why did you decide kukwira bhazi kuuya kuHonde? Asi chinhu chekutanga chamaifanira kuita after mashaya munhu is to report to the nearest police station. And munozwa kuti munhu anodeclare after 48 hours kuti munhu ari missing. And you did not do that. Ndo mubvunzo wekudi wokutanga makafunga imukuya kuHonde instead yekuenda kumapurisa. Andizvo mauya kuHonde kwacho handina pandazozwa pakaita vanhu pazoitwa futi record yekuti makazomboita futi an attempt yekuenda kumangana futi kumapurisa. Andi nduti baba chekutanga kuti 14 days is a long time yekumira makamira without any report of a missing person. Ndipo ndada nditaura chete kuti ndo chekutanga ichocho panoreza eyebrows kuti cannot take you 14 days. Alright, saka imi kufunga kwenyu mimi pa 14 days McBolan hako saka huku dzenyu dziri kuita sei? No, ndinobvunza ndingoda mhinduro ipo papa kuti chingondipindura ipa munhu anga ari in charge nehuku dzenyu kuti McBolan on a day to day basis and munhu wamakadzidzisa mabhuku ehuku ndi McBolan handizvo. Then McBolan goes missing for 14 days. Ndopa ndava kuchibvunza kuti kumapurisa hamuna kuripota 1 ko huku anga kufidha huku ndiani? Ndi dread anga kufidha huku ndiani? Because kutaura kwamaita
matimi basa raMcBoran ranga riri kufidha chii huku nekutengesa chii huku ende pamapedzisira kusangana naMcBoran huku dzasvika pekutengeseka mamuri totengesa huku 600 hapana apa 600 apadi hapana andizvo mubvunzo unobva wauya kuti McBoran wazowakwira chii mamufonera Dread wati McBoran ndakamukwidza chimuchovha kuya kugweru andizvo matopera ipapo then ndikuda kuti ndifambe nechii nenyaya kuti nyese kuona kuti nyaya ipa yakashatira papi andizvo mafonera Dread ati uyu mukomana ndakamukwidza muchovha handina kuzwa pamainstructor Dread kuti mukomana asi kuoneka ndionero huku dzangu hapana saka 14 days McBoran hapana huku chii chachikuitika pa huku dziri kusurvivha sei hadzina munhu kaiti dziri kusurvivha sei for 14 days because imati makazoita action after chi 14 days ndo makazokwira kuya kupi right chienderai mberi ndinoda kuti mufambe muine mubvunzo iyoyo muchipindura muchifamba asi muchidini inini handina kuita 14 days ndakanyarara ndo chekutanga chandataura ndechekuti ndakafonera hanzvadzi yangu ndichiti ende munonditaura alright I'm not worried about zvakaitika kuHondevhare because paHondevhare handipo pari kuitika pasini alright inini kuhuku dzangu ndoda kupindurai pahuku kuti 14 days huku dzadzichita sei huku dzangu bhechi yanga yatengeswa naMcBoran iyoyo ndo yanga iri stoku yekupedzisira yatanga tabudisa saka inge itori bhechi yekupedzisira yandiri kutaura nezvayo because hatakastoka saka this was the last bhechi yanga ichidini yanga ichibuda saka zvekuti hazvo chirugu changa chine huku musi iwoyo paakatotengesa idzodzo bhechi iroro akapedza ndidzo dzakave dzekupedzisira saka imba yakangosara yakakiwa madosi ini ndakazoenda the following day ndafonera kuno kumusha musi wandakafona kumusha iwoyo ndichifonera Tsano ndiwo musi umwe chete wandakakwira inini ndichienda kuchirugwi ndichiti handingaiti zvefoni nekuti handisi kuchatonzwisa zviri kudini zviri kuitika saka ndo pandakatonoenda futi kuchirugwi kumba kwangu ndichidaka kuti ndichisiye ndaona kuti pamba hapana munhu saka pachaitwa sei ndabva ndanoona Dread ndobva ndachiti kuna bamunini ndiudzei kuti chii chakanyatsoitika noti akanga tapedzisa chitaura pafoni ndobva wandirondedzera wachindirondedzera ndobva wanditi maiguru but inini mukomana uyu pandairamba ndichitaura naye pandakambotaura naye uye pandairamba ndichitaura naye aigara achikuita kuti mukoma inini ndikawana mari ndoda kuenda kuBotswana saka nemaitiro akaita mukomana maiguru akatobva panapa ine secho rake saka inini ndiri kufunga kuti mukomana akadini kana muri kutaura nyaya dzamuri kunditaurira idzi inini ndiri kufungidzira kuti mukomana akaenda kupi akaenda kuBotswana ndikati alright bamunini kana muti makapedzera umona muchimuona akarongedza bheki wakati zvekuti ndikati ninonda ndakufunga pamwe mwana akawirwa nemugodhi pamwe akaenda nogorokoza kana kuti chii chakaita zvikanzi kana muri kutotaura nyaya yemari nenyaya yekuti haana kuzodzoka kwamuri zvakutondipa pfungwa yekuti ndifunga kuti mukomana akaenda kuBotswana kwaanga agara achidini achitaura nezvako kana inini wangu anga kambondiudza wake samai wake but haisi nyaya takanyotora kwenguva refu asi mukomana ndiye akatozondishingisa but still ini handina kuenda kupolisi chero ava pandakazoenda ndichinovaudza ndakati bamukuru inini ndaremerwa nekuenda kupolisi because pane nyaya yekubiwa kwemari McBoran mwana wangu saka ndaremerwa nekuti ndinosungisa mwana zvangondiremera wakati no mainini dai madini maigona kungoita police report sezvo nguva yareba tatichiri kutaurana zvakanaka taura bamukuru ndasina mbozvifunga noti ndachishora McBoran semwana zvikanzi police report ngaitonoitwa ndipo pandakazodi hangu pandakazodzokera kumba tataurana nabamukuru kati at least vauzoti kana zvikazoita mainini tichazouya tichiona papa achigara chinyi mwana ndikati aiwa izvo zvazvina kuipa bamukuru mari ndozogona kutirambira asi kana zvangozoitika kana tichida kuuya anytime munodini munouya ndokuparadzana kwatakabva tadini taita ndabva ndadzokera futi ndobva ndanogara hangu chirugu ndatovhara handisina project yeko because mari yacho yashandiswa yaenda chirugu yanga iri bhechi yekupedzisira handichina project yehuku asi kumba ndakaita arrangement yekuti kunge kune munhu kumba kuchitariswa saka ndazogara musi wa10 January 2019 10 January 2019
ndopandakafonerwa futi nomwe munin'ina wangu akati sisi kumusha kunomira zvakanaka musi wa 19 January 2020 exactly 2020 ndisati tasvika kuna 19 January 23 December 2019 baba mukuru vakauya kumba kwedu vakabva nditi ndatoenda kumusha kuChristmas tatakatowanda tati nedu Christmas party yedu titori kumusha baba mukuru vauya kumba vausvika takatogara pasi pemuti namai vangu nemunin'ina wavo nasisi vangu zvikanzi mainini chizororai henyu chizororai mainini ndikati koinda baba mukuru zvikanzi mwana wenyu ariko anzi awanikwa kuBotswana uko mukoma wacho ndivo vatodini vakatotiudza vasati havasangana naye asi vakati ariko kuBotswana ndikati baba mukuru kana mwana ari mupenyu tinodi totenda Mwari zvakanaka zvikadaro ndobva taparadzana Christmas dzapera tadzokera kumabasa kwedu musi wa 10 January 2019 ndakufonerwa futi ndiri kugweru 2020 ndakufonerwa ndiri kugweru zvikanzi kutogara zvenyu kugweru kumusha kunomira zvakanaka ndikati kwakotedza kumira zvakanaka kwaita sei zvikanzi kwaita svikiro kuno mwana wakwamucheno ari kusvikirwa ndikati achisvikirwa kuti kudii zvikanzi ari kusvikirwa kuti ndakaurayiwa nani zvikanzi ndakaurayiwa naRujeko naMashi nani kuurayiwa Magbolani zvikanzi ndikati inga zvakatooma wanga wati kudhuze bva watomhanya kumusha ndokusvika ndokuona mukoma wangu ava vari kupondwa vakaita kusungwa netambo kusungwa nevanhu vekwamucheno vanhu vakaungana vatounganidza village vanhu vakati wandei mukoma vari kupondwa paya titaurire makauraya mwana wedu titaurire kuti makauraya mwana wedu makamuisepi mukoma wakati ina hanombouraya munhu plus musi wakashayikwa Magbolani ndini ndakatoya ndichikudzai kuno inda ndiri kuno kumusha kana kuri kwokuti pane zvakaitika kuna Magbolani inda ndisitomboriko ndandiri kumusha inga ndini ndakatoya ndikakudzai wani kuti ndafonerwa kuti mwana ari kushayikwa ndiwo wakauraya Magbolani ikawa ndiwo wakauraya Magbolani tikati hapanetsi semhuri mbiri tabva tawirirana mukuwirirana vatati sezvo pane nyaya yekuti vamwe vari kuti takaurayirwa mwana vamwe vari kuti hatina kuuraya mwana saka tanga tadii kuti sezvo pane svikiro pakanaka tadii kuchibatanidza maresources edu isu vekwaSamanga nevekwamucheno tibatanidze maresources tiende kuShurugwi kwacho kuri kunzi nesvikiro ndokwandakadini kwandakaurayirwa ndikakandwa muMukoba Dam ngatichibatanidzei mari tiende nesvikiro rinotitungamira tiwane pakakandwa mwana aurayiwa takaita saizvozvo tikabatanidza mari tikahaya mota rori tikaenda vanhu vakauya kuShurugwi ndandagara hangu ndiriko vakauya kuShurugwi tikati hatingeendi kuShurugwi tisina kupfuura nekumapurisa tapfuura nekumapurisa paya tataura kuti ndo nyaya iripo mapurisa akati makaripota here ndikati handisina hangu kuripota zvikanzi zvakanaka kana mamusina kuripota chiripota missing person ndakavatsanangura zvikonzero zvandandisina kuripotera vakati still kana pakadaro chingoripota missing person kuti imi muchiita zvamuri kuita isu izvi zvemasvikiro hatizvipindiri asi isu tine matsvagira atinoita pamutemo chiripota missing person ndikavhurisa dhoketi rangu kuShurugwi police station zvikanzi nemapurisa isu hatigonopindira zvemasvikiro saka imi munoda here kuti vanhu vaende kumba kwani kwenyu ndikati ndihana kana problem ngatiendi tinoona pakaurayiwa pacho patakauraya tikakanda mwana zvinhu zvese zvidini zvijeki takatakurana nesvikiro redu ndikati ini hangu svikiro handisi kunyatsoritemba zvandichangokuitira iwo ndezvekukudhairekta kusvika pamba pangu asi chandoziva nechoti svikiro rinokusvitsai rega kwarakananga asi ndiri kuona kuti ndikasakusvitsai kumba kwangu vanhu imimi mukadzokerera muno muShurugwi muchazonditi akaramba kuti svike kumba kwake saka ndakukudhairektai kuti musvike kumba kwani kwangu takasvika kumba nesvikiro iri rirapai tasvika naro paya vachingosvika pamba pangu takati nemota takazenge tane mota 2 manje kubva muShurugwi pane imwe mota yangaibva nevamwe veukama hwedu kuHarare saka takangoenda takateedzana nekuti tichida kuti mota iri kumashure haisi kuziva kwairi kuenda ine vanhu vanga vabva kumusha itevere mota yedu iri kumberi saka takangosvika takateedzana kudai tichiva director road ndobva tasvika pamba pedu tichingosvika pamba pedu svikiro racho iri ndobva rati hapasiripo pandaigara ini vandotoshandisa kuti saka kana pandakambogara ndikupi kune musha wangu zvikanzi hapasiripo pandanga ndichigara ndobva atiza achienda kune imwe takishop iri padhuze asvika kutakishop uya mhino takaita isu hatinombomuteero wedu takangomira vaazodzoka tikangoona akuita zvinhu zvatisingachanzwisisi kuti tiri kuenda here tikati iwe tiri kuda kuenda kune kwakakandwa munhu chitunha chenyu
tikwanise kuchinyurira tende kunoviga mwana azorore. Svikiro rei hachatorinzwi. Akangozopedzisira apinda mumota abva atiza bva anogara mumota bva atongonorara mumota. Svikiro hapachina, svikiro hapachina. Takangozona musasa wakungopazwa. Ivo vanhu vekwamucheno ndivo vakatotanga kupinda murori muya. Tikati koma kupinda murori 1 chitunha hatisati tachiwana kumukoba dhemu hasati akusvika. Ngatisvikei kumukoba dhemu tinonyurira mwana. Ndo maitiro atakaita. Kusvika takangozosiya zvakadaro. Svikiro iroro vharadzoka harina kutisvisa pakadini patakauraya mwana tichimukanda. Saka nanhasi tiri kungoneseka kuti svikiro racho rakatisiya munzira kuti zvaita sei. Kana ndakauraya mwana handisi kuramba, asi ivo vakati svikiro ndo ratitaurira. Hatichazivi kuti zvava papi. Ndati kana ndakauraya mwana svikiro racho ngaritisvitse pane mwana. Aiwa ndati kana ndakauraya mwana. Basa redu nderekuteerera maini. Ndakakadza hangu kutaura. Ndakakadza changamiro. Basa redu isusu nderekuteerera. Handikubvunzi zvausina kutaura. Aiwa apapo ndakanga. Ini ndinokubvunza zvawataura. Ndosaka ndiri kubvunza kuti pawati kana vanhu vari kunditi ndakauraya mwana handizvirambi uri kuti ndangandichida kuti kana vanhu vari kunditi ndakauraya mwana kana uchizvikorekta it's okay, you withdraw your statement wotitaura statement kwayo because tatatofunga kuti watorozvipera nyaya yapera. Aiwa maita ndichangamire nekundibatsira. Ndakanga sautaura ipapo ndaita kuti kana vanhu vari kunditi ndakauraya mwana ini ndakandabatsiriko noti paita chisvikiro ngarichitisvitsa pane mwana nyaya yacho ipera. Right. Ndine mubvunzo 1. Imi bambo pamakachaiwa imi makaenda here kumapurisa? Makaenda here kumapurisa? Mapurisa akati chii? Mapurisa akabva asunga vanhu nyaya yacho ichitori kubva gore ripi? 2020. Nyaya yeassault ichiri kukoti 2020. 4 years down the line. And you told me nyaya yeassault. Ina handingaziva asi ichitori kukoti. Makamboita follow up? Takabva kumusi wechitatu wakabva watisindira date wakati musi wa 20 after mama mboita follow up futi kubva iyo musi wechitatu makuita follow up nenyaya yekuti kune kusamuni rauya kare rauya kurokoti. Handina kuita follow up. Makadini? Iwo wakatonyora samoni. Iwo iko rakatobva kwa DC. Mupurisa ndiye akazondidaidza kuwaunda. Nyaya wakaripota kupiwa? Kwaruda. Wakaripota kwaruda? Saka samoni inobva kwa DC. Nyaya yakatongopinda kukoti kai takapedzisira kubva kukoti musi wa 22 June muna 2022. Nyaya ibva yangonyarara kubva ipo papo. Then iyo ndeye assault. Haisi yemeda. Hatisombotaura nezvayo basa mawazwa tisina kumbotaura nezvayo. Mawinga panapa. Exactly. Haisi yeassault. Yeassault ngatisire kumapurisa kusvika mapurisa apedza chii? Apedza basa ravo. Right. Ndova ndaipa nomwe mubvunzo. Iwe uri kumusha? Kumusha, what do you do for living? Unoitei kumusha? Unorima mabanana. Wakatanga rinirima mabanana? 2008. Ndipo wakatanga rinirima mabanana. Kushurugu wakaenda rini? Kushurugu ndakatoenda gore muna 2018. What 2013? 2018. Because pandazwa kangadza kutaura. Yataura kuti iwewe uri mazvikokota iwe panyaya dzekuchengetwa kwehuku. Mira. Wanzi iwe uri mazvikokota panyaya dzekuchengetwa kwehuku. Saka pawakadaidzwa kushurugwi your task yanga iri kuendesa musenzi nekumutrainer kuchengeta huku. Ndizvo ka?
izwai miteererai mirai ndati mirai munhu wese tomupa mukana wake ndati ndokubvunza zvawaita sei handibokubvunzi zvawasina kutaura because imi ndimataura kuti pamakati muruda mushandi handizvo mushandi wamakati muri kuda handitika kumaprojects handitika awanikwa handiti akauya nani neuyu handiti mirai imimi garaiwo kutaura neuyu uyu ndiye akauya nemushandi saka mushandi yanga ariko mira izvi ndira kupindurai ndo pandira kupindurai simple question mushandi akauya nani akauya yega akamirirwa neni akapiwa mota akazopiwa kafoni akapiwa nani newe akapiwa neavo akatambirwa nani kugweri neni mushurugu mini kuti iwe wanga rugweri ndati rugweri ini asi uri muri memabhanana saka kugweri wanga uri kuti wane mvudzi kuti musapindure munhu ndati iwewe uri muri memabhanana wakatanga uri mamabhanana 2008 andizvo asi pakatsvagwa mushandi uyu wanga usiri kuhondevha riba iwewe wanga uri kushurugwi andizvo ndozvandabvunza uri kushurugwi wanga uri kuitei kushurugwi chipindura tizo uyu ati maprojects handiti paakapa angabva kuisa mvura pamba pake ndofunga azvitaura ndakatobva kuno kune seed yebhanana inini kwahonde ndikaenda nayo iko ndindakatomudyarira inini akabva azotanga kuita zvehuku uyu musikana maona ndo pakugara kwandakaita kushurugwa pakazosvika mukomana uyu ndakagara naye ndofunga kwemonth ndo pandakabva ndabva kushurugwa kwemwedzi ndofunga mwedzi wakauya muna April muna May ndakabva ndabva kwa kushurugwe ndikabva ndaenda kwahonde izwa shamwari iwe wabva neseed rebhanana kuendesa kuplot kwatete kushurugi basa rako ranga riri kunodyara chii mabhanana handizvo asi uri muprocess yekudyara chii mabhanana handizvo wakabva wanzi chibatsira mukomana wawakandotambirawo handizvo kuita sei kumudzidzisa kuchengeta chii mbuya mira ndomhanyeko ndakutaura neuyu ndati iwewe wakanzi mukomana wakamudzidzisa here mukomana ndakamudzidzisa ini ndakagara nemukomana kwemwedzi handiti ndozvandikubvunza chiri zviri simbo kuti mukomana wakamudzidzisa here ndakamudzidzisa kwemwedzi wachoyo ndakamudzidzisa kuita sei kuchengeta huku idzedzo right ndemunanu ndemuna April wobva waita mwedzi wese uinaye which means kuti May wese uinaye ndofunga panana midzimeya ndinongobatanidza mwedzi wendandina mwedzi wangainaye iwe uriko makaburitsa mabhechi mangani huku raringoni 1 bhechi ainozotosvika pekupera pa because 6 weeks unozozipedza andizvo saka bhechi iri ndiro rakazopedziswa naanzani makibhora ambuya ndati bhechi iri handiti makibhora nakashayikwa munani September that is May, June, July, August, September ndizo 4 months ndizo here ndati ndikubvunza ndati chi 4 months right apo tichesa nditi hatisokakawadzana nayo ende hatisini kunyaya kuti da kuwa mudefensive mode aiwa isitoda kungotsvaga kuti pakashata ndepapi toona kuti pogadziriswa sei ndo chere zvatikutsvaga chatisingadi kudari muno mukunyepa ukanyepa manje tobva takutsvaga chaizvo chaizvo tisongoda munhu anotaura chokwadi tobva taona tokubatsira sei wotoenda ndozvatoda chete izvo handizvo makubhorana akuita zvechii
zvehuku handisi tati 4 chi 4 months 4 months makborani ashayikwa akashayikwa munani makborani akashayikwa munani 28 paka 28 November madheti ari kuti 18 havisi Inonzi innocent. Wete. wakagara 7 months kubva April toti 17 April tokatati May, June, July, August, September, October, November ndobva pasvika ndibva ndataura naye 25 November 2017 iye uyo aibva asvika 28 November 2017 wani aibva asvika nemessage yekuti makborani hatisi kumona Takutotaura makore akasiyana. Takutotaura makore. kana muri 20 awari 2018 wamwe wari 2017 Ini neruzo ndakagara naye 2018. Ndakagara naye so 4 months ndandisipo kuzosvika pakashayikwa makborani ndandisipo. 2017 munomuziva sei 2018 kwakaita maelections vamwe tibatsirani maelections anga apera here ipapapa baba pamwe date mukasakurirana pamadheti kanye yacho haifambe wakaenda kotambira ari kushiruka yegore ripi 20 toti kubva kwaita 2017 handiti 2017 iye ndipo abva asvika aibva independence yakaitwa ariko kokwakuine maelections eri gore iro tinoita here Pamusoro niko kubatsire pamadheti. aya mapepa aya aya mapepa uyu iri pepa iyi ndezvakaitika kubudirwa kwemunhu richizoenda konyorwa zvaitika 2018 munhu asotsakatika kudhara uyu ndisabhuku uyu ndiyo picture yacho apa munhu anga achibudirwa tiri papapo makborani angamba ane makore manga wakaberekwa 1994 kureva kuti dzadza almost 24 years ngakura nditi 2018 munhu asakatika 2017 asi wari kutaura ngezva 2018 zvinokwanisa kushaya izvo basi because nyaya yehombe chaiyo ndeyekutsvaigwa kwechii ndokune chii makore anokwanisa kudi kusiyana asi nyaya yedu isusu iri pakushayikwa kwechii kwemunhu tipodawo zoti munhu ari chii ari kupi then mubvunzo wangu inini wapekuti pakabuda svikiro iro haisi svikiro bai handi musazodaidzi muchiti isvikiro bai munotukisa masvikiro mahara munotukwa nemasvikiro harisi svikiro bai handizvo munhu kana paine ngozi ikabuda pamunhu iye harisi svikiro saka imi mati imi statement yenyu uyu kubva pakatanga kuzova svikiro makabva mangodhauta from the word go zvese zvamamuri kuita mamuri kuita muri kudhauta kuti sei maidhauta imimi ndii munozvidii ndii munoziva because ndii mataura mega kuti ndakandomudhauta from word chii go handizvo then maita nemunhu wenyu wamurudhauta maenda kushurugu maita sei zvese handizvo pataurwa nyaya yekunzi pane pakaonekwa sheti ikaidentifyiwa kuti sheti iyoyo ngeyamakborani sheti iyoyo makamboionawo makaizwawo nezvayo employer ndeuyu sheti pamakaenda nemunhu wenyu wamaidhautawo aisvikirwa nemhuri yese maenda handizvo ndandozwa manotaurwa nenyaya yekuti hamuna kuzoenda kuukomo asi the reason why musina kuenda kupi kumvura
pane statement yazi mapurisa ndio akakonesa kuti musaende kumvura because anga chiti mvura yanga ibva kunaya saka demo ranga rakadi ranga rakazara ndizvo mataura imi mukati aiwa handiyo chi reason because you were never consulted makazongona misasa yakudini yakupwanya asi pane statement yabuda yekuti muri pese makaungana kudaro nemotikari yenyu maenda makaungana pane pamakaenda papaine mbatya handizvo pamakaenda paine mbatya zvikanzi iro yuyu akaidentifya kuti mune hembe dzangu dziri pai dziri muno hembe dzikaiswa dzakawanda ndokubva apika skipa yegreen akati iyi hembe ndeyani ndeyangu pakaitika izvi zvimamuripo here izvi did you witness this? I didn't. Hamuna. Bambo, pakaita process yekutsvagwa kwehembe anga aripo ndiani? Iye anga akatomira pasaidi pangu pakanongwa hembe ngeuyu aiti hembe iyi ikatambidzwa mari wanga ari matwinzi kunoku hembe iyoyo taiziva iye ari pasaidi pangu akamira padhuze nemubhedha wake uyo akamupa makibhorani kuti ndimu waigara yakabuda 1 asi uri kuti nandisi inini chandinoziva chandakaita changamira ndakapinda imi musandidhaivhete pakuenda kwamuruda. Alright. Imi teera izvo ndikubvunza ndati hembe makaiona here mukati maamusipo vatambidza bhegi ranga rine hembe dzavo ndikuti hana kuitnesa pakasimudza svikiro hembe asi kuti vatambidza bhegi nekuti zvinhu zvemwana pandakangozuma mwana apo ndakarongedza zvinhu zvake zvese ngazvisa mubhegi pavakasvika vakati pane here hembe dzemwana dzakasara ndikati ehe dziripo ndikabva ndavatambidza bhegi ranga ritori nechitupa yange iri photocopy I think yechitupa bva ndavatambidza ndini ndakavatambidza izvozvo ndo zvandakaita. Chizwai nyaya iri pana zvimwe zvese izvi mungapedza nguva because it's your word against his word. Uyu charuda mwana wake imimi chamuda is to prove yourself kuti hamuna kuuraya chi mwana maida kubatsira chi mwana asi chandiri kuona pamuri manje tsitsi dzenyu dzakawandisa ende dzinotsitsirira. A person disappears ne $600 mari yeproject and the project yobva yafa and you keep quiet. Munhu anodisappear handizvo wamaigara naye ari under your custody you take it for granted kuti aiwa vanhu vanoziva zvinani basa tiri paukama vatone mari kamunhu asi munhu une mari yenyu 600 2019 600 US. That's a lot of money for you to just ignore. It's a lot of money. 2018 yekuti ivi nyange nazo 600 vanhu vese vari pana pa 600 kuri kwasota dzaobuda 600 izvozvi kuti donedzai ababa inokwasota dzakubuda izvozvi and it happens in 2018 kuti 600 yo disappear you keep quiet. Apo tsimbuya dzakashata angamwa saka nyaya iripo izvi right now kuti muzvichenure handiti izvo zvatobhelievha kuti kana yadai so munokwanisa kuita 10 years 20 years muchingodii muchingokakawadzana muchiwengana muchiita sei pakuda kuti chichokwadi chidii chibude and the only way chinokwanisa kubudisa chokwadi ndechekuti chekutanga we want to prove kuti ari kubuda pamukomana wendi makibhorani here kana ari makibhorani ari kubuda makibhorani wochititaurira zvochitilidha wochitaura kuti ndiripi kana ndakafa ndakafa sei ndakaurawa ndiani handizvo pane mubvunzo uramba uri kuyiwa musoro mangu wokuti munhu akabudirwa handiti uri kulidha vanhu kuti ngatiende uzotaurirwa kunzi mvura yakawanda ufanirwa kupinda achizwa ndizvere uye hapana kwakadaro. aiwa handingamugona the reason why muna totosiya zvese zvakaitika is because kati kada kutaisa procedure handiti procedure neprotocol inokutaura kuti munhu akadisappear within a certain period of time munhu yafanira kuripotorwa kumapurisa obva adeclarewa a missing person handiti that was not done handiti
it was only a report yakazotozi nemapurisa chiripotai after 6 months of which pamapurisa iwowawo pachezvawo handiti it was wrong kuti atoti munhu akadisappear 8 months ago reporta chi nhasi handizvo mupurisa ifanira kunge akatotaura kuti iyi munhu kai uyu mutemo unoti within period yakati munhu anofanira kunge akadini aripotwa saka nhasina kutoripotwa period yakati zvinotaura zvakati woexplaina mutemo kupi kwamuri but it was not done handizvo ende futi mapurisa futi ka alawe kuti svikiro handizvo kuti mapurisa anoalawa svikiro kuti enda henyu baba ndipindiri zvezvikiro enda henyu anoti handipindiri zvezvikiro sei ati ripotai mapurisa akati hatipindiri zvezvikiro asi kana manotora manosvika svikiro rakusvitsa akabudirwa uyu kana asvika pamasvika ipapo mukawana mutumbi wacho mudzoke nawo pano kana munhu anyura mudhemu it becomes the responsibility yepolisi panodaidzwa sabu aqua sabu aqua ndiyo inopinda mumvura yonosecha kuti mune munhu here kana kuti hamuna munhu why mapurisa akati instead kuti ati sabu aqua iende woti imimi endai motsvage mudhemu kana mazomuona mozouya naye kune water board kwese mapurisa hakuzivi handizvo asi kana pane need vanotodaidzwa kuzi dziwa riri apa iri idziwa radheniasi hawarizivi asi uyai mutore munhu aripinda mupi ndo zvavakaendeserwa kuzvikoro kudzidziswa kuuya kotora vanhu vashaikwa vari chii saka ndo pane nyaya yenyu pane kakutsveyama kuti yes kuti mapurisa pamakasvika muchinzi munhu ari papi umo mudhemu yakabva yatobva responsibility kwamuri yanga yatova mapurisa yato under sabu aqua mapurisa wotopa wotonyora report yekuti kuri kunzi it is alleged kuti mune munhu ari pai ari mudhemu akakandwa handizvo mapurisa wonopinda wotsvaga kana washaya wonyora report yekuti adii tashaya kana awanikwa munhu odii wanikwa because wanika chakaita mapurisa dai wakapinda wakamona munhu ari kulidwa nechi nemasvikiro it means kuti chachiri kubatwa angari kuzobatwa ipapo ndiani it's you ndiwo anga wakutobatwa nemedhayo because dhoketi raifanira kutovhurwa kana munhu awanikwa mudhemu because svikiro rataura takandura ende uyu ndiri apa munhu obva aoneka imomomo it means kuti ane charge yemedha ndiani ndiwe angangona nyaya yacho vanotaura kuti zvinhu zvenyu zviri zvakapiringishana ende kuti muti tirubva nesvikiro kuhonde vhari kobuda kushurugwi ipati yeshurugwi iri kuboterekwa kupi panonzi pai between senga and chirugwi muri papi apa takudzika kuenda kunonzi kwano irode kuenda kuzvishawani kungundu irode kuenda kungundu after senga before senga tichibva kunoka ndikuti pane mamiu ari apa tikabva mustate tikakwira boterekwa topinda musurugwi town pane dzimba dzererwe dziri apa tobva tatena topinda pakati petown then we turn tobva taenda location kuri apa tobva tatena depression tikwira depression pane mamiu zegoridhe ari apa and after magoridhe pane left turn inopinda kudai yekuti ukapinda naye inozonobudira kuseri kwauyu kwaSmith yes yes saka muri tanduziva zvinhu nditaura sei yes ndosaka ndiri kutika handikamuri ndikutaura kuti nyaya yenyu zvayakuda zvese zvamaita haisi it's your word against his word but at the end of the day chatikuda tikuda kuti mukomana azikane kuti aripo ndaimungoti pandiwa futi dread umwe vanhu vakaoneka wakapedzera kuona mukomana uyu according to you handiti akamukwidza mota ende mapurisa paivhura waifanira kunge akavhura dhoketi handiti wavhura dhoketi wobva kuti the last person to see this person ndi dread akakwidza munhu mumota akakwidza mumota ipi botu rakuona munhu ka angamukona pane nyaya dzacho kuti pane zvakawanda akakusamhangara wabva kwaunza weakness inotyisa bhozi kutiresa munhu manje kwakunetsa ende time yawarebesa
but zvamakuda manje since mati pane chii ari kubudapo anzani makibhori makibhorani andizvo makibhorani zvatakutoita takuchitoti makutofanira kupinda mudare uko umbovhetwa andizvo mapinda kudare uko kana ari yemakibhorani ari kubuda pane uyu andizvo chiremba atosumudze chii mweya wacho asumudze makibhorani apo makibhorani otaura zvakaitika ndo kana ari makibhorani ari genuine but kana asiri genuine makibhorani zvinobuda futi ikoko kuti makibhorani uri papi ndoti nyaya yenyu ite sei ipere pasina izvozvo izvo munamba muri ndotukana muchitukana aiwa ndinotenda right chimwe chaitika pane kamufutika pane munhu arudzi akafona 2022 achiti ndiri Buluwayo akazofona futi gore rino akati ndiri Harare andizvo namba dzacho dziripi tipei nhamba idzo asi momboenda mukamboenda mumatare movhenekwa idzi nhamba idzi dzichivhetwa kuti nhamba akafona ndiani because anokwanisa kunge ari munhu akanzi neumwe fona kutaura kuti ndini makibhorani kuti tivhare kuti makibhorani haana kufa zvinoitika saka izvo tiuzvitarisa zvese tinoda kuti mubatsiri mugarisane kana muri hama wiriranai paukama musafungirani asi kana muriwo hama musaurayani ndiwo nyaya saka gazidi toti gazi chino saka imi zvamunoita manje imi muchitsvaga namba tsvagai namba idzodzoka dzipei clerk of court handiti namba idzodzo titotanga kudzivheta imi timomira hei pasaidi chiremba akasvika manje kuseri kwe mumba matomopinda mumbofumwe buzwe kuti zvakamira sei chienda iyo apa next case Teachcatch MTV inokupai nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundudza, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda paYouTube channel yedu Teachcatch MTV mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachcatch MTV tinodzifamira Dojibondora, tete.